muumbi wehari ndiye muvambi wewanano. Wakati hazvina kunaka munhu agare ari oga. Murume achasiya baba namai, mukadzi achasiyawo baba namai. Vaviri ava vobatanidzwa vava nyama imwe. Zamara zuva rasvika, marriage varume inoda Jesu chete, marriage vanamama inoda muvambi wayo, varume hama inoda Jesu. Tinokugamuchirai pachirongwa Marriage Pot muri yeZimbabwe. Tinokudai zvakanyanya. Chirongwa Marriage Pot patinenge tichitaura nyaya dzewanano dzedu, kuti tingaita sei kuti tivandudze wanano dzedu dzive nemufaro, dzive nerugare. Saka zuva ranhasi tinoda kutenda zvakanyanya. Tine vedare vari pano. Parutivi rwangu pana Mai Mada. Makadii Mai Mada? Tinosimba makadii. Tinotenda ndimai mufundisi Mada vachatibatsirawo samai mufundisi. Zvakare tina mufundisi Chipoi vari kucounseling zvakare. Makadii mufundisi? Tinofara. Makadii zvenyu mufundisi? Tinosimba isu. Ndinovimba, ndinoziva kuti munonyanya kushanda nevechidiki zvakanyanyisisa vanenge vakupinda muwanano. Ichokwadi. Saka zuva ranhasi muri yeZimbabwe toda kubata imwe nyaya yakakosha zvakanyanyisisa, nyaya yechinhu chinonzi background. Nyaya yebackground kana tiri muwanano. Mufundisi Chipoi, chimbotibatsirai. Toda kuti tibate kuti chii chinombonzi background. Imhuka rudzii inonzi background iyeyo, yakakosherei muwanano dzedu? Tinotenda background tichitsanangura tingati isu inhoroondo yeupenyu hwekumashure hwakamboraramiwa musati masvika panguva yamuri kurarama yatingati iyo pastage yamunenge muri iyoyo pawanano yenyu kana kuti muukama hwekuti mugozosvika muwanano. Tingaifananidza nezvinoita kune vanotenga midziyo yavo. Chero uchiziva kuti iyi firiji ndayava maokei, unoda kuti unyatsokuona kuti mukati macho zvemene makanaka here, nyange uchizviziva kuti yabva kuna manufacturer. I-background check uri kuita iyoyo. Kune vanofamba nedzimota anotombotarisa kuti nyange ari achitobva pakasi wadaona kuti mota yangu iri kukwidza oil here, iri kudini, mabhireki anobata here, chero achizviziva kuti iri kubva kwainogadzirwa kuna namazvikokota. Ndo yatingati background. Kune vanomboshandirwa nevasikana vebasa mudzimba, ndiye yekuti unenge uchimubvunza kuti kumba kwenyu ndekupi, kwaunobva, tone nhamba dzako dzichitupa nechitupa here, kuitira kuti hauzivi kuti zvichaitika mangwana paukama hwenyu hwamakufambidzana nemunhu ari wava mushandi wako. Hazvigoni here kuti ugozoda kuzoziva kuti munhu anobva kupi, mubhuku yekupi. Ndo yatingati background check. Saka tiri kutarisa kuti isusu background check uri kutarisawo nhoroondo dzinguva yeutano hwemumwe wako, nhoroondo yatingati legal background. Nekuti unogona kunge pamwe uri kudanana nemunhu ari kutori pawanted, ari kutotsvagwa kana kuti akakoromora zvikwereti zvake. Uchazoziva kuti zvakaoma, wava kubvisigwa mubhedha wamukavata pauri mose mava mumba. Saka inoenda kwese ikoko ihistory kana kuti ihwaro hwekumashure kwakamira sei, kwakabviwa. Tinotenda. Mai Mada, ndeapi mashoko amungatibatsira nawo pachinhu chonzi background? Tinotenda. Background sezvanga zvitaura mufundisi inobata history, kwakabva munhu kuti kwanga kwakambomira sei, chinova chinhu chakakosha zvikuru muwanano, especially kuti tinyatsokunzwisisa kuti zveshuwa munhu uyu kwakabva kwanga kwakambomira sei. Nekuti kana tikasada kunzwisisa background yemunhu zvinogona kuzotiunzira ma-challenges kana kuti ma-problems mumarriage. Saka background yakakosha kuti uzive kuti munhu kwaabva kwaakabva kwanga kwakambomira sei. Tinotenda. Saka tiri kuwirirana here pano sedare kuti kwakakurira munhu, machengeterwo akaita munhu, zvaiwanikwa nezvaishayikwa nemunhu, mamiriro anga akaita mhuri, kana yanga iri barika kana kuti anga asina kukurira pabarika, zvine chokuita newanano.
Tinokutenderana nai. Tinotenda muri yeZimbabwe. Regai imumbotibatsira kuti zvine chokuita zvinobatana papi newanano mufundisi Chipoyi. Nhoroondo yakafanana nezvitendero ngatimbotanga ine iyoyo ine zvainoshanda paukama hwemarriage. Mumwe chitendero chavo chinoti hakudyiwi nguruve, hakudyiwi mbeva, hakudyiwi chero chinyi. Kune mumwe ari muwanano waapinda naye ari kuti zvese zvinodyiwa, saka urati pamba pachata poto mbiri apa ndo rava dambudziko gakava rekutanga ravapo iroro. Kumwe tiri kuona kuti kumwe hazvityisi kupfeka matirauzi vakakura achimukopfekwa. Kumwe ukadopfeka tirauzi zvonzi maiwe panopamba patoita rinyanya pano, zvokuti paunenge womuti pano hapfekwi iye kwaari yatova abuse. Ndizvonai. Saka ndiri kujekerwa nechunhu chinonzi background kuti mukatadza kuchiteta zvakanaka chinogona kuzosvika mava kuresva kunzwanana, mava kuresva kuverengana, kuti uyu paanenge achiti ichi ndo chakanaka ichi, uyu anenge achiti hachina kumbobvira chanaka. Saka zvoreva here kuti mapfekero emunhu ndichipinda muwanano ndinofanirwa kumaziva, akarera munhu ndinofanirwa kumaziva. Vaimada tibatsirei, ndezvipi zvimwe zvatingateta muwanano? Zvatingateta ndingati ndoda kudzokera even panyaya yefood ivavo, kuti pane zvimwe zvatichifanira kunyatsokubvunzana zvakadzika tichinzwisana kuti munhu anoda chii. Togona kuwana kuti mamwe masituations ekuti pamwe isu kumba kwedu taiti tikabika raisi tese totodya manheru totovata. Kozoita kuti ndapinda muwanano umwe wangu wakuti inini handidi raisi ndoda sadza manheru. Semudzimai zvogona kutokubata kuti ndobika poto 3, 4. Asi kana wanga wakagara uchizviziva hazviiti problem. Saka zvakakosha kuti tinzwisisane panyaya dzebackground nekukoshesana background dzedu, tinzwisisana kuti topfuurira mberi sei neupenyu. Tinotenda. Saka toti kumwe kunonzi kushusha kuri mumuwanano inyaya yekuti tatadza kuzivana background, nai? Ichokwadi. Kumwe kunonzi kushusha inyaya yokuti hauna kuwana nguva yokuteta makuriro emunhu. Vamwe takakura tichiziva kuti ndinozvirwira nomuromo wangu, kana pangonetsa ndinozvirwira nemuromo wangu. Tinotenda tiri kudzidza tiri pachirongwa Marriage Pot patiri kubata nyaya yechinhu chinonzi background. Tinoziva kuti mumba menyu panotova neimwe area iri kunetsa inoda kuti tinzwisise nyaya yebackground. Regai timboenda pashort break tigodzoka topfuurira mberi nechirongwa chedu. Marriage varume inoda Jesu chete, marriage vana mama inoda muvambi wayo. Tinotenda tiri kusangana zvakare muchirongwa Marriage Pot patiri kutaura nyaya dzebackground tiri mumhuri. Nai ndiri kuda kuti ndiise nyaya kune vedare kuti iyo background yacho handiti tati zvose ngazvibude pachena here kana kuti ndovigavo chimwe chinhu. Mudzimai achiuya muwanano ouya here achitaura kuti zvaunondiona ndiri pano, mai vangu vakambobatwa vakashama vanoroya. Ouya here achitaura murume kuti zvaunondiona pano ndakadai, ndakamboba kumba kwedu kune zvikwambo. Zvobuda here zvose pachena? Zvakanakirei kubuda kana kuti zvakaipirei kubuda? Tibatsirei mufundisi Chipoyi. Tinotenda. Chinonzi wanano vamwe vanedefine vachiti iyo unconditional commitment to an imperfect partner. Saka kana ndichipinda muwanano ndiri kupinda ndichiziva kuti munhu wandiri kupinda naye muwanano haazi perfect, haizi ngirosi. Saka zvinotori nane kuti munhu agare andibudira pachena kuti
ndine chigwere chakadai chandinowana medication nguva dzakati nenguva dzakati. Ndinobva ndaziva pakuti unongozwana munhu akolapsa hausi kuziva kuti munhu ari kunzwei. Pakuti ndine mumwe wakambondirasisa kumashure uku, ndine heartbreak yandakasangana nayo. Ndakarasisiwa ndava kuda kutosvika pamuchato. Saka dzimwe nguva zvinondinetsa kumbotrasta vanhu. Zvinondibatsira kuti yangu ndikazona ndongovhunzurwa ndinogona kuziva kuti mumwe wangu ndofunga yevangariya rekumashure rekukuvara kwaakamboita. Zvakanaka zvakare kuti andizivise kuti ndine mwana wangu, kana ndimuzivise kuti ndine mwana wangu, kana kuti ndine mumwe munhu wandakambodanana naye. Takasvika papi pakugurika kwakaita muchato iwoyo kana tuwanano iyoyo? Takaparadzana zvachose here? Zvine makondishini here kana kuti hatichatoonani zvakare? Pakuti tinozongoona munhu kuti ndauya kotora school fees yevana, handisi kutomboziva kuti kune mwana anga ariko akura zvakadai. Saka zvakanaka kudisclosa zvese muwanano. Kana munhu achikuda zvechokwadi anokutora wakadaro. Ndofunga yangu pacho vanhu pane matauriro anoti kana wafunga kukweva sanzi unokweva nemashizha aro. Saka hapana chakaipa kuti utaure ndine mashizha mangani. Ndogara ndaziva mutoro wandoda kutakura ndisati ndatakurana nawo. Zvinotibatsira ndigare ndaziva kuti mutoro wandagara ndinawo newawo unoda kuzondipa ndichagona kuitakura yose here. Ndo maonero andinosvita. Tinotenda, ndabatsirika. Kwai kana wavasazvora ndava kutakura chindiudza mashizha kuti une mashizha mangani. Nai mai mada ngatimbobatsirana pano kuti panorudunurwa background ngatimbobata especially vanhu vechidzimai mumarriage vanozvigamuchira sei. Ndotaura kuti zvaunongoona pano ndiri mbavha, ndiri pa100 ndakadai, zvinogamuchirika sei? Zvobuda zvese here kana kuti pane zvandinotiwa izvi? Nokuti pane vamwe vanozoti ndiri kutukwa nezvandakataura zvekumhuri yekwenyu. Zvobuda zvese here kana kuti pane zvatingati izvi ngazvivigwe mumarriage? Tinotenda. Maonero angu ndeyekuti kana tatopinda muwanano sezvinongotora shoko raMwari kuti tatova nyama imwe chete, zvakakosha kuti zvese zvitongozikanwa, especially zvatinoziva kuti zvinogona kuzoaffecta marriage yedu kumberi. Zvakafanana nekuti pane vanhu vazhinji vari kuzokonana, pane mashizha atombosangana nawo ifeni patinosangana nemadzimai kuti pamwe musikana akangopinda mumarriage nyepera murume amubvunza kuti uri mhandara here, oti ndiri mhandara, but murume ozorealize kuti munhu uyu yanga isiri mhandara. Then izvozvo zvinozocreate maproblems mumarriage yose because murume hachatokutrust. Asi kana wakagara wamuudza kuti shamwari ini wandida, ndoda kuti kana wati unondida undide uchiziva zvandiri, pane zvakamboitika kumasoro. Kana ndakarepewa ndotaura kuti ndakamboita sei, ndakamborepewa, munhu oziva kuti ndozveumwe wangu, than kuti because kazhinji hapana nyaya isingabudi. Inozongowana mabudiro inozongoita leta iwaiti chinhu chandanga ndakavanza. Ofuchi munhu akazoziva chinhu chaunga akavanza kuzomukonvinza kunonetsa. Saka tiri kuti background inotibatsira kunatsozivana. Nai inotibatsira kugona kuzodhila neumwe munhu, kuziva kuti uyu akareacta so pane zvinenge zvaita sezvizvezvi. Nokuti pane kumwewo kutonyima kunogona kunge kuri mubackground. Kutonyima chaiko zvonzi uyu chero akapfakamiwa nenyama angatoshinga kuinon'ona akaimedza futi, kuchienderana nokuti akamboshayiwa sei makuriro akaita. Pane kumwe kutaura kunoenderana nebackground chaiko pokuti andoziva kuti pano ndiri kutozvirwira pano, kunoenderana pamwe akakura pari pabarika pokuti aiudza kuti usajairirwa. Saka zvinhu zvese zvinogona kundobata pachinhu chinonzi background. Ndiri kudzidza kuti chinhu chinonzi background chakakosha. Asi regai ndinotaura toti tisati tapinda muwanano, munhu otaura here background yake yese?
kana kuti inozotaurwa mavamuwanana nokuti unoita marelationships 4 vanhu vose vari kuziva life yako. Tinokurudzira here kuti vanhu ngazvitaurwe vari murelationship kuti ichipoiti munodhila nevana. Ichokwadi ndichadzokorora zvakare kusimbisa kuti chokwadi nyange shoko raMwari rinoti chokwadi ngachitaurwa murudo. Nyange rudo runozotungamirira kusvika kuwanano rwakakosha kuti chokwadi chitaurwe nekuti chine zvachichazovaka mangwana ifoundation. Hatingati imba iyi nekuti iri pakadai so rimwe divi remba iri tingati ngarive nefoundation iri kuti ngarisava nefoundation. Zvakakosha anokuda wakadaro, asingakudi anongokusiya wakadaro, hapana chakaipa, uchawana anokuda. Tinotenda vanzi kana uchipinda muwanano, kana uchigamuchirika muwanano, kana usingagamuchiriki, beta kugamuchirika kana kusagamuchirika, wabuda pachena kwawakabva zvawakasangana nazvo uye zvinokubatsira kuti mugone kuva nemarriage ine kunzwanana nokugamuchirika uchiziva kuti ndagamuchirwa nokurevesa kwete kugamuchirwa nenhema zvozopanduka mangwana. Regai timboenda pa short break tigodzoka zvakare muchikamu chinotevera tiri pamarriage pot. Marriage varume inoda Jesu chete, marriage na mama inoda muhambi wayo. Tinokugamuchirai zvakare muchikamu chedu chemarriage pot chatiri kutaura pamusoro penyaya ye background muwanano kuti yakakoshei kutaurwa kana kusataurwa. Ndeapi mamwe matambudziko anowanikwa mukusataura background? Ngatingononga mamwe matambudziko anogona kuwanikwa kana mudzimhuri mukasataurwa background. Tambonzwa pataurwa nyaya yekuti trust inogona kuzonetsa kuwanikwa kana munhu chokwadi chazobuda chiri chega. Mamwe matambudziko ndeapi naye mufundisi Chipona? Rimwe dambudziko rinowanzo kuitika nderekuti kana ndichipinda muwanano ndinofunga kuti ndangoroorana nemudzimai wangu chete, asi tinoda kuti tinzwisise zvakare kuti kana ndichipinda muwanano ndinoita yatingati marrying into the family, watowanikwa nemumhuri macho. Saka background nyangwe yemhuri yeukama uri pakati pangu nemhuri yangu ukasazikamwa nemumwe wangu anogona kusvika akasambonofita imomo zvokuti makore muroora anenge achingori mumweni nekuti haana kuziva kuti kuna vatete vanotaura vachidai dai dai ukaona vachitaura zvakadai ingowagamuchira vakadai nekuti ndomamirira vakaita. Ukava baba vachitaura zvakadai so inzwi ravo rakangoshoshoma asi hakuzi kuti vakatsamwa. Zvinoita saka munhu anogona kugara achingofunga kuti munhu handidiwi handigamuchirwi. Saka nemamwe matambudziko anogona kusanganikwa nawo ekuti ndakungopinda yangova element of surprise, ndangopinda muzvinhu zvandisiri kuziva zvandisina kuzvigadzirira. Pfungwa ndotonofanira kupinda muwanano wakazvigadzirira even emotionally, pfungwa dzako dzakagadzikana dzichiziva kuti ndotarisira kusangana nezvakadai zvakadai mukati memhuri yandiri kupinda mairi. Tinotenda. Vaimada tibatsirei kuti ndeipi advice yamungapa kuma couples panyaya yezvinhu zvinonzi background? Alright, ndikangotanga ndichiti pane imwe issue yandakambosangana nayo inogona kutibatsira. Ndakambosangana neissue yemudzimai anoti akaita nhumbu ari musikana, then mukomana wakanga achidanana naye ndobva atiza akaenda. Ndobva asara nenhumbu yake, ndobva paita umwe futi mukomana ndobva munyenga, ndobva vadanana. Saka vadanana kudaro uyu akabva atoda tokuroora, uye anotaura kuti inditori nenhumbu yandakatotakura pano. Saka iye zvino mudzimai anotaura kuti ini mwana wangu watokura, izvozvi zvakatondiudza kuti ndane mukomana kuda kuzondiroora. Saka ndava nechallenge manje yekuti saka mwana uyu oro baba ava vandirogara navo vaso baba wake asi havazvizivi kuti vaso baba wake, asi baba vake chaivo chaivo variko. Saka rodyiwa here nababa vandigere navo kana kuti ndozvifambisa sei, nekuti uyu ndakanga ndisina kumbomuudza kuti uyu mwana wandakatakura hasi wako. Saka izvo zvinobva zvatocreata a problem yekuti uyu hasisinoshaya peace. Saka uyu hasisina peace nekuti ari kufunga kuti izvozvo mwana zvaakuda kuroorwa, saka chii chichaitika. Saka tikasanzwisisa futi background zvinogona kushayisa peace futi mudzimba dzedu.
Tinotenda mufundisi Chipoi mashoko amungapa kuma couples anasi panyaya background. Mashoko andingada kukurudzira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chinhu chinonzi secret chinhu chinonetsa kuchengeta. Ndinogona kubudirira kuichengeta nhasi, asi ine kamubudiro kayo, ndosaka kwakanzi rina manyanga ariputirwe. Zvichida mune vehukama aripo mumwe anoziva secret yangu. Makondishini akaita kuti aichengete kusvikira pari zvino ndeyekuti ndanga ndichiita zvaanoda. Musi wandinoita senge ndapesana naye maonero, anogona kuibudisa mukupopota chaivo. Vamwe vanozvibudisira chero mukutsiura vana chaiko chaiko kuti aiyo enda kuna mai vako ari kuHarare uko. Iwewe uchitinetsa uri kuno. Ndopotozoziva kuti kwainga ndichingoti mama vako muri kumakore amai vangu varipo. Saka muchaona kuti mabudiro azvinozoita manje seyo inyaya kuti yava kuzobuda nekuti mwana ava kuda kuwanikwa. Izvo ava kunetsa, yakachengetwa secret asi nyanga dzacho dzinozosvika padzinozongobuda. Tinotenda Mwari zvose izvi tinozviwana pachirongwa Marriage Port. Shungu dzedu ndedzokuzama kuti tivandudzane. Tinoziva kuti pane vavakuda kupinda muwanano, zvinotonzi ipapa chitobatsirikai. Pane vari muwanano vanga vakapinda, pamwe vakaviga zvimwe, vakafutsira zvimwe. Ndopatinogona kutobatsirika. Kumbonzi wanonoka kuita chakanaka kune kunganzi kunonoka nai veduwe. Regai ndimboti nai maimada toti pane umwe munhu anga ane situation yanga akaviga. Iko zvino mungamuti chii mushure mokunge anzwa chidzidzo chakadai chamapa? Tinotenda. Ndoona sekuti zvakakosha. Advice yandingapa ndeyekuti kana tine zvinhu zvakativanza zvekuti shaisa peace zvakamboitika kumashure, ngatiwanei way yatingazvidurura nazvo kuti isu tive nepeace mukati meupenyu hwedu. Tina natete, tine vafundisi, tine makanzelasi anogona kutibatsira kunyange uchifunga kuti nyaya yako yakakura sei, ukaisheya kuno mumwe zvinogona kubatsira. Tinotenda mufundisi Chipoi, tibatsirei kuvari kushandisa background yevamwe kuti akaudzwa background pamwe anenge ava kumutuka nayo, mungapa advice yakadini kudzimuri tichipeta chirongwa chedu? Ndinoti ngatisadaro veduwe muwanano. Kana ndichinge ndakuudza ndiri mutoro uyu ndakuvimbawo ndichiti ndatava nyama imwe. Saka zvekuzogara munhuwo ndirangaridza vangariya randakavimba kuti ndaisawo kwauri undichengete, nekuti ini ndinokuchengeta newe unondichengeta. Ngatichengetane murudo zvatakaudzana, ngatirege kuzvishandisa sechombo. Nyangwe tatsamwa sei hakuna chinhu chinorwadza sekuti uudziwe zvenhoroondo yako yekumashure yauri kufunga kuti iri safe nemumwe wako. Tinotenda nokubatsirika. Ndinovimba vana mai nana baba, vakomana nevasikana, tabatsirika panyaya yebackground kuti zvakakosha kuti tibudise nyaya dzedu, kugamuchirika kana kusagamuchirika. Iwe waita chakanaka, ukaita chakanaka newe waungafari here. Kubudisa chokwadi kunokupa rugare, kunokupa mufaro kuti mhuri dzedu dzigone kuendeka. Tinoda kutenda vaenzi vedu vedare vanga vari pachirongwa zuva ranhasi. Mazvita henyu nokuuya kuzotibatsira. Tinoregai tionane zvakare pachirongwa chinotevera cheMarriage Port. Sarai murugare. Muumbi wehari ndiye muvambi wewanano, wakati hazvina kunaka munhu agare ariwo. Muumbi wehari ndiye muvambi wewanano, wakati hazvina kunaka munhu agare ariwo. Murume achasiya baba namai, mukadzi achasiyawo baba namai, vaviri ava vobatanidzwa vava nyama imwe. Zamara